Hey guys, alright, pepe nambokudza kuti tichakurodzera patatakaisa zvinhu zvakamuchairi zvakasurprisewa. Saka takasa kuno kwadungu I think 2 days ago patikaenda namunya uya padhuze. Tikaenda kumasvingo tikanotenga makeke, tikatenga poku, tikatenga masoseji cause like munhu akasponsor akati vanonyanya kuvaona vachidya ndozvanambotora pepe kuti baba vakabva vati pabrai but takavakumbira zvakare kuti vanga vachitichengetera especially the cake but sikuzva kuti takameuta ikautakaita sei uya kuno chipinda icho right saka tikuya kunoko tichiipapo tongoti makorokoti I think rakangosmaja but rinosvikika naro rakasmaja but richiri right because for the past 3 days rari kuno kwadungu takanotenga kumasvingo. It's unfortunate kuti kunoku kwadungu hakuna chiwo vanhu vanogona kugadzira makeke saka baba chimbotanga matiwo happy new year kumashemarienzi muchingotipo mamwe mashoko muchiona zvatakaitirwa nemashemarienzi panyuu year pano. Ndinotenda zvimwe zvinhu zvaakuitika ndezvekuti chirungu chiri kungoya kumusha tisingazivi chiri kuuya tiine urombo asi urombo hwaitopedzera tofarazve zvekare. Chinhu chinotifadza zvekare kuti kana tiine vanhu vakaita saana Shema nemunin'ina wake uyo Brazila nafotografa wedu Diamond tinoona zvinhu zvese zviri kudii zvirikufambira zvakanaka. Chirungu chiri kuno kumusha yesi asi tiri kudzidzira zvinhu zvakangotiome asi tinombozama refrigerator ichi yeparafini ine zvinhu zvakati wandei zvetinazvo zvakafanana nokuti mukatarisa nerimwe grosari rakadii rakatengwa rinosanganisira poko mune mabhekoni slices ari mukati imomo naiyo poko original futi zvangopinzwa pasame container. Tobva ipapo tinopinda futi pane madrinks akafanana newayaya ndo mamadrinks ari kuda kuenda chando ndononzwe chando chakumusha tichibva ipapo tine zvinhu zvakafanana futi nemasausages zvinhu zvacho zvakati wandei ameno kana kamera yakakwanisa kuakomodeta zvese. Pane mapoloni takakwanisa kuchengetawo mapoloni masausages nezvimwe zvakadaro zvimodai kuona zvimumwe tinozvitenda kuti muri kukwanisa kunogamuchirawo vana ivo vaya vari kuya kwamakambobatsira muchiita zveaccommodation nezvimwe zvakadaro zvirambe zvakadaro zvokwati mashamarenzi maitireni anonakidza ndemamwe zvemadrinks zvokwati kuti toti 2022 yatanga iri baiginya ameno kuti akutotonhora zvekare tinozvitenda zvokwati zvirambe zvakadaro sapoti yenyu yotoda kuti muione mega vache zvenyu pandimwe ringo zombero ameno kamita ino torai royo koko royo koko kana muda royo koko that's right. Aina maka tinokuita zvifambidzani soto chiri kuonekwa zinomba zvitenda. That's right. Zvinogondosarawo kwavariko vosara vachingoinjoyavo nokutanga rimwe goredzva toti 6 apa 6 246 sikandoda aya choita 66 saka ndangoto sezvo baba vangu katichengetesa totengawo ticha sei chivatengerawo tumasitodido muno mumavo hatingangozongoti torai firiji yenyu mutengera pafiriji baba chimbotsanangurai makaivhara zvenyu taipe yefiriji inonzi chii unokumamisha musati manesora chii ipapo baba munhu wofuti vanoita sezvandinoita ndo vakatonditsena mebi zvokuti vanounganidza zvinhu nyangwe gore une uchimbounganidza then zvese zvavepo wongoti vanhu kahwani saka ndo zvavanoita izvezvo zvokutoti zvinhu zvavo zvikabatana vamwe vanhu vatoonesolar system but munhu anodi anounganidza mbichana but tichiri ipapo I know kuti mune about 3 of these but ari eparafini chimbotiudzai zvinoshanda sei. Chinoita ndechekuti icho mafridges eparafini ina asingamaziviwo unongozova business kauchitanga unotanga kutodzidza navamwe so kudzidza kuti ungoita kune munhu wese anodzidza maitira zvinoita ndekuti fridge yeparafini
itype yezero asi kune mavarieties mamwe ndeembererawo mamwe ndechi asi favorite ndakazokwanisa kuwana nemamwe zvakaemberera kuseri favorite ndakaona iri competitive isinganetsi kumanija izero zero izvi inoita nezvekuti ukanga wakwanisa kubatidza ikaloda inopinda about 19 crates zopinda imomo zingava 19 dzemadrinks zingava 19 dzezvimwe zvinoendokuzvodai provided macrates makani 19 then batengi racho rinopinda pamwe iparafi inoshanda rinopinda 15 liters 15 liters not 50 15 liters saka pa 15 liters idzo dzinogona kuti kana ikange yafriza mukati umu totoredusa flame taredusa flame kudero zvinosevha wiki yedu kuti isaramba ichingota ichiinda ichiprolonga lifespan yayo then tozobva parafini wokuti mazuva ano zvakutinetse nokuti haichanyanya kuwanikwa chinhu chachiwanikwa sechinhu chavarombo asi kono chatova chinhu chavani vafumi kuzama kuti dei zvazvagona tikwanise kupindawo pasolar system asi through support yezvimwe zvetongosangana nazvo kana zvaitwa nashema zvinogona kutibatsirawo through yo support then toona kuti mamwe mafridges ndinawo but pane danger ikova kuti takambozama kuti ise mafridge echi egasi dambudziko riripo nderekuti technology panguva yacho yevanhu vataitora vachivazoisa magas thinking refrigerators iye munyakuistola aipota atopotadi atotsvana izvozvo wati mo kana anozoita operator waiyoyi anozopedzera tova padenji saka ndakadisikaja usati zvafamba nenzira iyi ndo mamirira zvakaita saka pane mwana waiti hanzi baba vani cute hanzi baba vanzi dead ndimenzi cute ichirei zvimwe hatizozvizivi nokuti silabhasi dzakasiyana isakaita zvezvingashati silabhasi ozosiyanasilabhasi asi tichiri ipapo baba musadinasambo vaita interview ndinoregera kuvaitira interview bhozi ndakavarizevhera kumberi kwete izvozvi pane pavo pachanyasa kuvaita interview so that you can learn kuti panapa kuti building izosimuka yakasimuka sei iye even kuti kumba vakusimudze ndo hwamanhorondo avo akasiyana-siyana this shop I remember neniona nditori involved so maybe we'll do a story time yedu neinterview but in due course not now vanondiziva vanoziva kuti handimanyiri kungoti especially zvokumba nongoti gaga ndongotyora kuti ndimonomaliza kuti tichiri ipapo zvakare pane adventure ndakaita yesolar system zvimwe zvandakazotoita papers especially mapaipi babangu anawo kudhara saka ndo vakazondibatsira nekuti zvimwe zve zvandigombera ndine vision but ndine vision kudaro baba vanozoidii vanozoisimudza because zvimwe handizozvikwanisiwo saka for the meantime nangoti mazona handizi kuti sei ndikufarira kushopu kwavo kwadungu but kune vamwe vanhu vakatokuonayo vakatoti takufarira kuona padungu pavamanjera zvavo zvakanaka makutoita global tinotenda asi chendofarira ndokutoti ino nzvimbo yanga isina kana grosa yaisina kana zvinotengwa kuno shortest distance yaifambiwa is about 12 kilometers kundoinde kugrosari kunotenga grosari yako saka izvezvi panorongwa kutina kuti zvikaramba zvisumuka zvakadai mamwe maplayers akutanga kujuya through resistance yatakambopa kuti dei tasimudza nzvimbo ndokuti zvifambidzani tinotenda ino pane zvimwe zvatataka zviripo zvimwe zvakare zvatakangotenga tikati no pane kuti zvinde kwagutu kumba hatisi kuda kuti zvidero ngazvigare kunoku saka takatasawo maexpire date yacho ese tikaona zviri zvakarongeka but vanhu vese kwamuchairi havasi kuzviziva izvi zvese izvi zvikuenda kwamuchairi ene mapabheki edu ese arikuinda zvakare ndaita samukamera wakuvavideo ari zvese zvikuinda kwamuchairi zvese izvi zvese zvikuinda kuti kwamuchairi izvozvizvi saka takangosiya mumakazarawo mathings masweets mabiscuits kutora vanawo zvakare ndizvo zvimwe chete zvakare zviri apa ndo zvimwe chete zvakare zviri apa saka I think but unfortunately tafanira kunge tawedzerawo tafanira kunge taisa huku but tavashayiwa mahofu saka mudziva wacho ndiyo angangoti 4 ega saka angati tabozama kumufonera kufonera mahofu but zvaramba but pababa goza dakuishandisa pababa gymnasi saka tambosha
kushandisa maybe zvatinazvo zvese zvine zvimwe zvatazotengawo munomu iko kudi ikoko kwatizi kunowanikwa huku saka tikwanisi kuita sei kuti tinge tinotsvagawo huku ikoko nekuda kwetime zvakare saka ingatitozivi kuti madzinga amandipa andamari then my room $12 saka ndipebheki imari yavo saka tatengawo madzinga edu anitwa $12 acho munomu kuitirawo kuti in as much as tikuwanawo free help because pandoranga tora kubatsira mwana but kana vane business yavo tofanira kuvapromotawo hatizosiyewo ngoti iva tichiitira zvakare nekuti kuti kekero ringe ringe rakafuriza obviously takatobatsirwa navo magetsi echando aifree saka pandokupai $12 nitodi toinda hedu kwani kwamuchaini saka huku ndo yazongoshota but I think tichingoshandisa zvatinazvo because takangobhadhira in advance saka maybe chazongotora tongonovaka huku yacho in after because tapisa anavo tinosvenda sapotinyira ndakadaro mashimari tongotenda kuti program iitwa vazhinji vari pakucheda zvamakadai kuita kunayomuteguru zvokwadi makonakudai achiwanda kana iye kufamba kwendendao zvichiendera muvanhu vanongoti kwaripiko shema aripiko shema kati shema asi anozviita mashimari noanodi basa iroro through your help ndozvoendawo zvinosvikifamba ndotenda amen totenda chakubata zvakare pachikamu chinotera kunext video yatakunogocha kwamuchaini